nyaya iri panapa panzvimbo inokuda kupindura nyaya yekuwaka yamwaka mhan'arira namusere kuda kuti iri kumufambira munda wake nekutema miti zvakare mumunda make. Natingira Ernest Madyauta inoti nyaya yebudoiziva uyu. Handibvumirani naye. Aya, munoiziva here nyaya? Ehe, munoiziva yekutemerana kwemiti? hatina kutemerana miti, vamunhu vana akatema. Ndiye akazvitemera miti, ndiye akatema miti, ine handinatema miti. Ndichatsanangura panoenda kurwanda. Because mumhan'ari titaurire chii chiri kuitika kuda musere handiti musere changamira ndarekei aita gakava pakati pangu nemuvakidzani wangu vaMadyauta vari pano nenyaya yemuganhu wemunda wangu, zvekuti vaMadyauta vakuti ndikaisa fenzi vanoidonhedza, ndisandaisa fenzi vanotema mapango angu efenzi vodonhedza. Vakazviita kanokwana kutaka 3. Saka inini ndaakutya kuti demurawo richagumira kutema mapango efenzi here kana kuti richatokwadza inini nemhuri yangu nezvipfuwo zvangu. Saka ndiri kukumbirawo kuti dare renyu ritenzaniswa panyaya iyoyo. Mazvita iri kuya zviri kutaurwa nakudai mune chekutaura here pano zvaari kutaura pamusoro ichangamire mukauru nakurukota nevadari. Zviri kundishamisa mwana wandakarera kuti anouya achibva ati munda uyu ndewangu. Nyaya iripo ndeyekuti ini ndakauya kunotsvaga nzvimbo muna 1982 na83 ndichitungamirirwa natete wangu Maibore. Takapiwa nzvimbo iyoyo kupera kwa 1983 naSabhuku Pangowawa. Tapiwa nzvimbo iyoyo takagara kwemakore, ndofunga muna 85 kana kuti 86. Sabhuku Pangowawa akabva auyazve nababa Fore akati, mwanangu, ndakukupa muganhu. igore ripiro 1986 akazouya 85-86 handisikunyatsoziva ngekuti taingo tiri kuwirirana naFore uya. Takabva tapiwa muganhu kudzika kubva kumba kwedu panogumira munda wedu tichipotesera kudzika kuuya kumagadheni naSabhuku Pangowawa. Ndo kubva tawirirana naFore tikagara makore naFore wayo tikagara nawo. Fore wakazosimuka, ndo kubva tapiwa muganhu uyu sekurusisika Nyatonda akabva auya zvikanzi muzukuru mukanga mapiwa muganhu mungotema miti kuti paoneke. Ndo kubva tabatsirana kutema naye. Ndo yakanga yanzira yedu yekuenda kutsime pamuganhu ipapo. Saka tagara kudaro, Fore akabva aenda. Paibva pauya Manyore auya akauyawo kumba kwedu achiti ndapiwawo nzvimbo iyi. Hatikabvumirana, tikaratidzana muganhu wacho. Manyore ainzi ane zita rake? Ndichaziva asi aiwa murairidzi nafesi nemhande azivi. Tikagara zvekare makore akati kuti
pakazosimuka makore akabva azoisa fenzi manyore akabva azoisa fenzi, isu tibva taisawo fenzi yedu ekudzika ipapo kumagadheni inoguma nemukute, ndobva tagara manyore achibva azosimukawo. Saka makamasiya passage? Hapana ita passage ba, yakanga ingori nzira tibva tangoisa waya munzira macho imomo, ndobva takabva tazotanga kuwana mvura yemugero, saka tati tisadzikibwa, takati akudzika mumagadheni chete. Ndokubva manyore aisa fenzi yake, ini ndibva tadzikisawo yedu apa, kuri kwekungoti kundopa muganho hapana watakambokana nawo. Tobva tati manyore akusimuka, ndopakataura kuti ndaakusimuka, wobva wati Maikondo, mbuya Maikondo nemuroora wake nehanzvadzi mukorori wake mukuru baba wabhure waibva atengera tete wake nzvimbo iyoyo. Wagara kudaro akabva ati haatakupa muzukuru wedu Shupi uya ndokubva agara hana kutombopa rimaba angaruwasa. Akatenga ubva kuna Manyore. Amira muchipapo pawakatengapo waya yakabviswa iriwe? Haina kubviswa ba. Yakamusiyira kadaro. Nanhasi asi yamanyore yakazobiwa manje hapasisina. Tobva tagara Shupi uya akuti pane zvakanga zvamunetsa, kubva ati kuna mbuya wake nemuroora tikanzi aini nzvimbo iyi handichaidi, dai ndaona munhu ndine mari yandiri kuda, dai ndaona munhu anondidini anotenga hake apa, ndinoda mari yacho chokucho. Ndokubva mbuya Pondo wandinoti mhai wachiri wapenyu wakabva wauya kwandiri nemuroora wavo, zikanzi imimi takasonga tirunzwa kuti tezvara wako aruda munda, Shupi akutengesa munda. Tobva tamufonera akati ndinotoda mari yacho chokucho. Umwe akanga ari upadawo anga abvisa $30, zikanzi ndinotoida yese mari, saka tezvara wangu akabva abvisa yese mari yese, aibva adzorerawo yakanga atenga, aibva tamupa munda. Kubva angorimawo kundoguma ngemuganho iwoyo nanhasi. Saka akazoti pamwe musi taibvira kufara kuwirirana tisingamboitiba mukauri, ndokubva azoti dai wabva wandipawe nepamhiri apo yomukwasha. Ndikati sekuzwa isisu kuti patakauya apa takauya tiri varongomuna, mai, mukoma, inini nemunin'ina wangu nemhuri yedu. Tizwa kuti mai akanga atigowera manje kuti mwana wako wekutanga unozogara apa, wechipiri unogara naye, uyu mwacho unogara apa, wababa munini, waba mukoma unogara apa. Akubva tagara, ndikati apa hazviitiba, ngekuti munda wese uyu mwamupe dziba tezvaro, kubva pamuganho tichidzika kusvika mugwagwa wekare uyu, ndopatakamboinge taronga matombo. Kubva tagara haana kupindura chinhu. Ndokubva azoenda kune mainini wangu, ndikanzi inini apa ndikubvira kupada hangu apa, taimanditengesera. Ndopamunda pakava pari pedangwe uyu rechikomana, aibva andoramba. Kubva tagara kuzoti 1984 kusvika 2025 ndobva takazoona angoisa fenzi. Hatina kumboziva kuti tikati vari kuisa fenzi ndiani, ndobva tabvisa. Takabvisa tairi, tikati tairi, tibva tabvisa. Achibva aisa futi fenzi iya, tikati aiwa, kana Samasango ari kupinda mumunda unotoonawo zvekuita. Handingaendi komhangara kuna Sabhuku kuti Samasango ari kupinda mumunda, ndinotoona zvekuita. Vatabvisa futi fenzi iya, wanga wa musi wa 5 Juni uno. Musi wa 5 Juni ndiri kechipiri takabvisa tairi kechipiri. Pekutanga akakumbira ifenzi iyi nanhasi iripo, hatina kubva. Iye akaisa mafenzi yake kekutanga tibvisa, kechipiri tibva tabvisa, ndiwo musi wa 5. Asi makambokwanisa here kuti mugozi imimi kana ndakakutarisa ika mukuratidza kuti muri ukama usingaiti. Saka chakakutadzisai kuti muri ukama mudaidzana muti ko apa zvakufamba sei, usina kunge dai mambosvika kunoko. Since ngozi imimi kuti uya uye zvakatoburikidza nemi,
Handitika. Saka mautadza kuwirirana sei nemwana wamabereka? Ndiri kutadza kuziva kuti ngekuti patakauya 1984 mwana uyu anga ine 6 years 7 years 6 7 tikazomutora kuchengeta mudzimai wangu akaenda kumutora bocho mai wakaroorwa kumwe baba wakamuramwa ari kurwara tikamurapisa pachipatara apedza kurapiswa awadi takabva tangogara naye achibva aita form 3 panyangani neform 4 wakanyora wese 1994 wari kunyora tiri kugara naye tisina nedambudziko aibva azoti aroora angatibotauri nharaunda yedu ndipo pairi kuenda paakaroora ipapo ndo paakatanga manje kuda kukwedzera munda manje tichibva tamutaurira kuti muganho vatakapiwa nasabhuku panguwawa ndiwoyo hauchinjwe. Saka okay, toda kuti tiidimbure manyoro emupenyu here Handisi kuziva because manyoro ndaikonisa kutipa kuti vaakapiwa yadhi yanyatsoguma pano mukadzi wacho aripo mukadzi wacho ndimanyoro uya kumusoro kwero anenyanza saka maybe ka toda kuti tibude nejudgment yakanaka tisina kuti tarerekera kupi wakambopiwa stand iyoyo kana waripo vanogona kuuya wotitaurira kuti no sipa takapiwa stand taiguma tochiona kuti ari wrong ndiani tokorektana amene kuti munozvigamuchira chiripo changamiro ngezvekuti vanhu vese kuuya wakaitava waingoguma ngemuganho iwoyo hakuna umburimwa kwaakuisa fenzo. Ayo ndiri kuzvidzwa dambudziko rinoita baba madyaota nderekuti nini pamuri kuvira ndimbopaziva handitika handitombopazivi kuti pakamira sei. Saka information yandine nditori nayo ka ndinobva kuna vanhu vakadini vakatikomberedza nekuti kubvira pana sabhuku akakupai hapasisina. Ndosaka muzwa ndiri kubvunza manyore kuti manyore uyo aripo here nokuti imi munogona nga muri rongo anogona nga uyu ari rongo asi akatanga kupapiwa akaitaura kuti aiwa kawaya yedu yaidzikana apa tobva tatoziva kuti muizi rongo tobva nyaya yedu yatodini yatopera nokuti handikwanisi kujaja nhasi kuti baba madyaota muri rongo kana kuti iwe mwana uri rongo because handipazivi kuti muganho nyonga uri papi. Saka akatanga kupapiwa semataura mairo takabva tati uyachisa waya uyachisa waya akauya akati aiwa waya madyaota paira apa yangu yanga iriwo apa uyaiwa mupurisa ndofunga akatoshaya asi arunzi mukadzi wacho aripo haana kuzororerwa pa ari apa pana uyu kauya anza uyu handodza mai uyu ainzani yamai musauki then fore vapabva fore bva paya manyore ndizvo pauya manyore bva pazoya shupi uyu ari apa uyu shupi uyu ndiye akazotengesera uyu shupi uyu atengeserwa namanyore kwete namanyore uyu shupi ari apo ukondo. Saka ora shupi haana kutengeserwa namanyore mira taura tinzo taura kwagara ini ndakungopupura kuti stendiva yakatengeswa akanga ari pamba ndini nakuyaponda iyanyakwenda pamusera pawakatouya pakanga patopogara ainzi mbuya wadhauti nereza vakumbire pekugara mbuya akanditora futi akati hande tinopangidza chi tokugumbira kurimba panogumira stendi yashupi kana nanhasi kana kwandititsanangura ndozoti muganho wavo unogumira pakati pakazouya nenzi nyanga ari nawo nemwana wake wota kumbiri wagara futi pamba ipapapo vawagara vanzi muganho munongogumira apa uku kumbiri kwavo ya stendi yekwamadyaota patone waya iripo inongodzika so kuti ndo muganho wedu kukumbiri uku hamuzobiruka ndambuya kondo akatombotonda mustendi imomo ukazoti chibva kukurotokidza wanani wanawota muganho. Saka ndikushama kuti kana wazobirawo asi munhu akanga ari pamba zviitike zvindini nambuya kondo. Kufunga ini pandakaona stendi kubva kuna manyore anga aripo handina nyaya dzandandati ndambudza dzemiganho dziviri. Miganho yandakarifeyawo kune avo miganho yandakaoneswawo nemhuri kwamanyore asindomatosara mukadzi asi ndio miganho here iri kuti atiri kutaura naye nhasi ndo ine kupikisana yacho iyoyo. Saka ini pandaingoda hangu pandabata chaipo chaipo kuti pangatibatsire ndipo pekuti dai mai manyora anonzi maiziti akabatika inini chandinongokwanisa kuita kunongedzerawo mandakasirwa ndo mandakanongedzerawo chi uyu aripo muri kupikiswa macho maiziti wacho kana ari aripo ochinongedzera kana muine mumwe makazi chizoitika zvimwe
ndiyo munhu anenge atori padhuze pane vanhu vambopfuura nepo kubva pana maifora wana maifora ava wawekare katiorowana panobva takatokurira panobva takatokurira pane nyaya yekuti yanga iri nzira ndo hamuganhu panga paine waya pazodai sepanhu pakambotora kuchinjana pakamboitawo nguva pasina chii asi munhu njayanga atibatsira kana zvaramba zvine makakatanwa ndiye ava vanonzi mai Manyore notini kubva pana mai Manyore ndofunga spendi ndakaihodha ndofunga zve 5 years kukaitikawo zvakazongoitikawo kusa yangu inini chakaita kuti ndizongoitsvagiro umwe munhu saka imimi mamusingarimi mumuganhu mamari yavo uye haana umborima yanga iri nyaya yekuti munda imbomirei kude kupindureni imimi pamakashanda pamba ipapo munonyatsoziva umo maigumira umo makanga muchigumira imimi ndio mamakarayira kuna uyu ndio pamakamutengesera pane nyaya irikuti handingawedzere panga paine area yanga yakagadzirika yekuti yanga ichirimika kuri kwaidzi handiti unopa yanga isiri yake ai yanga isiri yenyu panga pasati patoperera chii kanga kari kaarea kadiki kanga kari kushandiswa kurima sinzi ndai ndisingagaripo vanhu vakatonga vachitondikumbirawo kutombogarapo vakatorima waikwa hapana akaona nguva yekuti chii anyatsokupedzeredza kugadzira ndofunga ndo pane nyaya asi uyo anga ine hake mugani anga achitongoziva yaakatokudziva kuti area imini yestendi inogumira pakati sakondo yese yanga yakarima mirai sakondo imimi pane pamurunzenga pane parutaona samajauti kawaya makakaona here pemakaratidzwa naManyore ona waya ndakaona nzira yari kuenda kasirwa naManyore yakadii nzira ndoyandoziva pane waya izvozvo yanga iri nzira yaishandiswa kubva kumatsime kuti vanhu vasatendererwa seyanekwatandikudza kuti ndo zvangu zvandaiziva waya yakanga iripo iwaya yagwimini yakatozodiwa handizivi zvakaitikawo mazuva yayo ndo yandaiziva saka tiri kutaura here kuti wamadyauta pauri kutaura kuti ndo pane muganhu hapasi nekusira kusirwa kwandakaita hapasi saka uyo atitaura mai Manyore tati munhu akagara panzvimbo apa here kana kuti akazongororwa hake saidi bhozi toda munhu ari kuziya apa akambogara makore mangani akanyatsogara kwenguva refu ndiwo maifora mai Manyore akambogara maifora wande wapi awawanike baba akashaika kutazima chimani changu tachipo ndati mai wabhuri ona lagi because unoona zvazvinoita ndezvakuti kana tichigadzisa nyaya dzakadai hatifaniri kunga tiri kudini tiri kubhaisa tinochida kuti tigadzirise zvinhu vanhu vagare zvakadini zvakanaka saka tifaniri kuti tigadzirise ruvengo pakati pavo ndosaka muri kuona tiri kubvunza kuti vanonyatsa kuziva nezvepanzvimbo ipapo ndiani kuti tione ari rongu pakati pewanhavo katasunza boko rekatimbokatasunza boko pamusoro idani nyaya iyi ngehama nehama uyu mwana wehangadzi yangu buda ndibudewo ndini baba wacho ndini kunyanga kuti azive nyanga ndini ndakamutora ari kurwara kubota uko ndazwa kuti mwana warwara handazobva zati tete ndimusingashandi manyai motore mwana kupocha kwavanaenda kotore mwana kupocha ari kurwara haatozivi kuti akasvika sei munyanga muno uku achibva aenda muchipatara wemuchipatara vakati torai henyu ndinotoda chiwani inini nemurume wangu murume uyu kuti atambire uyu kugarisana kwakanaka nemurume uyu saka handazi dzangu dzikati onai zvekuita nehandazi yangu imwe hombe dangomba mwadi angasati ashaikawo muyanga muno aibva vasvaka n'anga n'anga dzakarapira mumba mangu inini ine ndizivi kumba kwen'anga kurapa mwana uyu ari kurwara akarambwa muchipatara tibva tachigara waawadi wakuzonda muyanga wana tete handazi yangu futi ibva ati mukaona raiti ndine sendi kumusoro achibva kudzoke bosha achipedzere chikoro panyangani makugara naye muri padhuze ndopanga kugara kusendi iri padhuze nekumusoro pamangoa
ndinaye mwana utichivirana kusvika apedze form 4 aende kwamutambara kofunda form 6 yake aende koshanda kuzesa apedza kukola tiri kundowirirana pane chakamboshata anofamba nemurume wangu vanhu vanotoshaya kuti unoira nekamwana kadiki sei mukwambo natizvara hatina kukamawo hungomboda kudimburaba kana kuti wasara ari baba wenotezana naye atoshama arwadziwa kuziva kuti mwana andikwiza dare panapa haana kukwiza mahya kuti aukwizai nini ndakauya komutora dai ndisina kumutora mwana wasikazii nyanga pangu ndinofunga ndine mboo dzakatozara dzinopfuura 10 dziri panapa dzinoziva mauriro emwana uyu saka pakutora pakuwana kuti akazoita siteni tichazwa kuti utengeswa takamhanya nemurume wangu kutsvaka mafoni namai nini apo titsvaka mafoni mbuya kondo namai ndiya ndonga uripo tikati tipei kustendi nemwana wanotoziva murudo wachii stendi zvikazi zvakanaka mirai asi tochirwa kuti Walter zvakamira yanga yatotorwa naWalter ndikuda kuti munasoziva nhoro ndekuti kukana kwetiri kutoita tiri hama iri close chaiyo handi kuti kana nditoshamba kumurika hana kuti mwana wanzoziva kuti handifungira chii handifariri vanhu vanokana ndinofarira vanhu vanowirirana nekuti tiri wanhuka tiri mhuka here tiri vanhu vanotaurirana zvinhu zvofamba saka imimi zvataurwa nauyo nakombe munotishina tangamire mhuka uri nedai uyu Shupi haana kumbodzikaba akapiwa stendi yatete wake hanzadzi yababa wabhuri yamai wake mai wake ndiye akapiwa nzvimbo nehanzadzi ndokubva wazopa muzukuru haana kumborimaba haana kumbouya koratidzwa nzvimbo bachangamire akataridzwa changamire muganho ndimbuya kondo namairi yavari apa pane vanhu vazhinji vari kupaziva muganho wacho iwoyo takapiwa negadheni nasekuru jinja uchinzi muganho ndiwo uyu iye iyoyo akatouya achikumbira kuti ndibatsire ndipe neapo uyu mai manyore wamuri kutaura wakakana nemurume wavo akauya kunoti taugarisana pano handi mukadzi murume anga ari ticha tikafamba tese ndosaka tiri kutika nyaya yenyu kana matodaro yatopera kana mai manyore makafamba nawo baba manyore kwete mai manyore but kana aibikira akahatutazozoziva zvokuti yaje yedu iri kuguma papi wakabva wari makore anotopfuura 10 wachindogumawo pamuganho iwoyo apa pari kuendeswa fenzi patsva ndosaka tiri kuti manje titigure nyaya yedu tiregorebesa ngatichindotora ari kunyatsa kuziya ouya otsanangurawo kuti aiwa nokuti ndinoziva kuti nyaya kuti ipasa nemawitness ndofunga munozviziva witness ukaenda kukoti unotonzi ukanyepa uri kuenda kujeri nokuti unenge watoratsisa mutongo vama muchazwa ndichabva kutaura apo witness ndiye anopasisa zvinhu zvese saka isisu kana muri kutaura imimi sematauriro amuri kuita munogona kutora advantage yekuti uyu mwana wamakachengeta handitika but toda kuti munhu aite justice pakati penyu ndosaka kuti mai manyore wakauya towataurira kuti pavanosvika hawauyiwo wanouya nepano ndoapa mapurisa kuti mapurisa endai namai avo wandonongedza kuti muganho wanga uri papi imi munodaidzwa muri padhuze kana dai muri munyanga modzika mai manyore kuti muganho wedu aiguma apa Shupi kana dai zvomuti haana kugarapo asi paakapiwa nzvimbo akaratidzwa kuti muganho uri papi haana kugarapo asi akaratidzwa kuti muganho wako ndewe papi akazotengesa hake stendi nokuti hakuna munhu anotenga chinhu asi unobvira ambosvikapo kana zvakafanira kuti ndikakuti ndiri kutengesa mombe nhasi munoti ndinoda kuiona handiti munhu hamubva mati haura kutengesa mombe mari yacho iyi unototi ndinoda kuiona saka Shupi namai manyore zvikandofanana paunenge wari kunongedza kuti ndo pane muganho ndozvatinenge takuita isusu sedare kuti aiwa apa ndo pane chiyapa ndo pane muganho nyaya yedu inenge yatodini inenge yatotungamiri mwana uyu ari kufamba wakapanana wari hawana kutiratidza isusu kuti taakuisa fenzi wakapanana si mai manyore hawana kupanana naye saka mai manyore anogona kuenda different mai manyore haana kupanana naShupi wakapanana namai kondo nambuya kondo nabhure maita zvakanaka iwo vanofanira kunge vari kuziva pamba ine chii uyu ari kutaura panga aiwa uyu anogona kunge ari kunyepa isingatimirirei kuya kwamai manyore akapa awa stand mai manyore unogona kunge ari kunyepa wafuti mai manyore mukadzi atinombogarisana naye ba asi murume muromo pashoma ndofunga mukaona maseketedzera atiri kuita pakufamba nemi pane zviri kutaurira panapa pavanhu vari kubuda vairi ava hatiti kunzwa kuti panoda witness hati mababatawo
cheke kuguma ndimi uyu akabudawo uyu aitaurawo uyu wari kutaurwa tiri kuona panenge rinenge rinoti pachiedza negwara. Asi zvainge zvakadini kuti vari pano kana zvichiita vaone pane nzvimbo paiwa nemuganhu? Zvazvinoita ndezvekuti kana baba tikada kuti waende nhasi handitika ini sedare ndinonyanya kushanda nemawitness handiti muone ndosaka ndati mai Manyore ngaauye. Mai Manyore paanouya ini wacho kana ndiripowo panapa ndofanira kunge nditoripowo panzvimbo tonyatsa kuona. Munoziva kuti nzvimbo haimbonetsi kuona kusvika panzvimbo so ndogona kuti musati mambotaura ndongotarisa so ndoti tikuona kuti apa ndopairimwe apa panobvira pamborimwe apa saka ndopane muganhu. Zvinotooneka izvi handiri kuti pakamborimwe hapana kurimwa kwaManyore kwaManyore kwakarimwa from 86 kusvika 2025 saka tingotadza kuona pakarimwa hapanooneka muganhu iye wapira manje uko usina urimwa kwamanje imimi musatendera mberi. Isisi tiri kuti tikasvika panzvimbo tikatarisa nzvimbo handitika tinotoona kuti apa pakamborimwa apa hapana. Tototaura kuti nemhaka ye apa paroradza kuti pakamborimwa apa hapana. Mutotaura ndipo pane muganhu toti saka nyaya yatopera. Nepo pari kunaka kuti pakuendiwa kunoitwa mukaurwa kuti ndosvikawo. Aiwa iye hatisi kuti tinongoti mukaurwa tinongomuti anosvikawo kana kuti iwo wanenge wangoti mukaurwa aitoanditi iwo ngawavo wakamira semusambangweni. Zviri kuitwa izvozvo mboo dziri kudiwa ngadzinge dziripo chete. Hatina zvimwe zvinhu zvatingapedzisa but nyaya yewanhu iwawo watiri kuda wasipo ngawauye wataure zvaanotaura. Asi nyaya iripo uyu murume uyu handiti patakapiwa samanisi ndoti ndandoda kuti nditaure manga mandibata kari muyo pfungwa dzangu asi ndandisina kupedza. Pakauya patakabvisa kugumisira ndakaona sekuru Samapeta achiuya nani natezvara wangu wachibva wasvika zvikanzi inini ndatumwa naSabhuku wabatikana tinoda kuti tinzwisisane ngenyaya yemunda. Ndobva ndavatsanangura sekutsanangura kwandaitawo sekuru wakati ndakusvitsawo ndakudzokesa masoko kunani kuna Sabhuku. Ini ndobva ndafonera munin'ina wangu ndikati chamati ndozvaitika Sabhuku watuma nhume yake yauya kuno saka iwewe ndakukumbira kuti udini ugadzirire panouya Sabhuku tochionesana manje. Mukomana aibva ati zvakanaka mangwana acho musi wa6 ndo yatova samanisi hatina kumbofamba kana naSabhuku kana nani takandomira kutoona patoiswa fenzi. Musi weFriday samanisi ravo Saturday musi weSondo pakapanzi ibva mamira mese hapana achabata chimwe chinhu nepatakabvisa nai asi musi weSondo wakaswera wari kukaka futi fenzi yati zvinoita here vanhu vadare panzvimbo ipapo ipapo takatabvisa fenzi iye achibva achibva toisa fenzi neponyowani riripo kutofenza nekumusoro futi musi weSondo. Ndakafonera iyo gurukota wakandipa samanisi vakati ndichautaura naChangamire hazvibvumirwa kuti kana mhosva iri pakati munhu unoenda kosenza ipapo. Well, zvinenge zvakaitika but chinhu chinogadzirisa kana yangoonekwa kuti nzvimbo yese yakanongobvisa anongobvisa waya harisi dambudziko. Ndosaka tiri kuti ngapauye mawitness anowitnessa kuti chikwadi muganhu wanga uri apa. Kana zviri zvokuti kwaaisa mawitness ataura wana mai Manyore wauya kuti ina handisingazviki kuti ndaiguma apa anongobvisa waya yako dini wesa pataurwa paya. Nokuti chatiri kuda ndechekuti imimi makaita zvamakaita apa hatida kuti ukama hwenyu ukanganiswe. Ivhu rinonzi harirwiri kandi rinoziya ivhu harikanirwi bairi. Chinodiwa kuti tiwirirane. Makaita zvakanaka makachengeta mwana denga rinokurangarirai asi musarasa mbere kune kudini kufirwa kaikuramba takadini takabatana. Imimi mune experience yakanyanya mamuri teacher munozviziva handitika kuti kana dai mwana muklasi anga asinganzwisisi maimita sei kuti anzwisise handinoona kwete kuti kurova handiti mukuona ndingodzoka futi ipapo saka mune better understanding. Ndochikumbirawo hangu kuti witness rataura uku ihwane kana pane vamwe
ngekuti mangwana wamwe wacho vari kuenda mumabasa hatizowaoni kuti wauye futi. But wese vari kuenda mumabasa here, wari kuziva nyaya wese vari kuenda mumabasa. Wari kuziva nyaya kwanjimbotaurai maya wataura wamwe wacho. Imi mambotaura toda wamwe wasati. Hazina basa wapa wamwe. Inini ndakaenda kuna mbuya Kondo ndichikumbirawo pekuisa gadhi. Mbuya Kondo aibva vantaura kuti handipangi danike kwamahauta. Chibva ndamiriwo kwamahauta uzobvawo kubasa. Ibva ndazoenda kukumbira ndapuwa pekuisa gadhi. Wamwewo saka pane gadhi ndo pari kurwirwa here. Ndo pari kuita fenzi yacho. Isa gadhi nenyu hamucharimi. Gadhi renyu muchiurima here. Riri kunze kuye. Fenzi iri kudzika pamwe iyo vari uyu akazoita fenzi uyu anogona kunga ine idea ipapo. Pamusoro ndada kuti tigadzirise panhau iri kutaurwa nyaya yemagadheni nemawanini neminda. Zvinhu zvakasiyana. Gadheni harisirimo nemumindaba. Magadheni anga angori area yezvinhu zvakaiswa magadheni vachingorimira kutera mvura. Saka apa tikada kubatidza magadheni neminda torasika. Sanangura. Saka isusuka ngatibate munda wega kumagadheni tombosiya. Bozi kumagadheni haasi magadheni ese. Mire yapedze kutaura tiri kana munhu ari kutaura momutima. Musamutima musiye yapedze. Vanhu vaendikutaura nezvazvo. Vanonzi magadheni iri kutaura nambuya mupofu iro kaya. Pamberi pacho pane rekwatandi. Asi tandi ane munda wako. Madhivata ane munda wako. Saka area yamagadheni kai ngatisaibate ba. Tibate minda chete. Ndikangogadzirisa padiki chakaviri. Kanzi panga paine fenzi. Andakaratidzwa munda naShupi. Hapana fenzi yandakaonapo. Ndakaratidzwa makarongwa matombo kunzi munda wako iwewe kunyange kunokusika rimwe. Pane matombo akarongwa achidzika straight kuenda panguti. Ndiyo maki iri permanent isingabvi. Inoratidza kuti kondiwa rakarongwa nematombo riri kuenda chinogumira ipapo. Kuti vari kuenda chinogumira ipapo. Tikataura nawo samadyautaro. Kwandakanga ndakuti ndiri kukumbira kwakumberi kwematombo. Kwete uku kumashure kwematombo. Saka iwo manje with time wakazotanga kuti no. Takambochera gomba renguruve. Papa ine nzira yedu. Ndobva wazoisa kafenzi. Hapana 2 years waisa kafenzi kawo. Wauchiza manje mami ine nzira muya. Indisandaisa fenzi zangu. Inga mambotaura vanhu mambo. Yakanyarara. Panga pasina fenzi. Saka kana wachisaura zvekuchepa kunoko. Ndotoona kuti tiri hama nehama yedu asi pane gwese rimaki. Boundary rakataura naShupi wakaritaurawo. Mamusina kutemwa muti musina kuita sei. Tezara kana makuzorima musapfure matombo akarongwa. Ndo zvakapinda musoro mangu ini. Pane matombo. Handida kupfura kuma matombo. Ndiri kuisa fenzi yako matombo imomo. Saka ndiri kuitawo kuti kana paripo patakawirirana ndipo patakawirirana. Kana Shupi ine kukanganisa kwakaita kana paine wekudhara wakakanganisa. Asi panoratidza kuti kare pairimwa pese kusvika uko. Handi miti inobva yanzi magowe ane 40 years asi miti midiki yakaita. Handingangoti tomuka ndondaura tora munda wangu kwasha wangu ndoichikutorere. Ndinoti munda mukwasha munda uyu ndopedza ndomutorera. Muri kuona pane senzi here. Ndozvandati ndiri kushamisika. Ndambonakirwa muna samadhauta kuti no. Zvinoita here kuti mukurukota yenyu wairi watatu kana imi musati manzwanya asi timbotanga kumboivheta timbosvika timboona kuti matombo arikutaurwa aripo here zvakamira sei for nditokudzosai neanza iyi witness iri kudini iri kuhaya zviri mozozvidini mozozvinaminidza kana muri prepared tiripo simuka mubva maenda mukutoratidzana tirumira mai manyori toona kuti mai manyori pano achataurawo zvakafanana kana kuti achataurawo which side ameno tizobuda neanza ndizvinoti rinenge riri tikutaura nhasi totomboenda mubva mangoenda mumboonesanawo inini manje kufamba ndokuzokumbira waenda naye kufamba handizvo no problem tinoda kungoti wambosvika panzvimbo wamboone zvamuri kutaura ndinofunga tikadaro nyaya yedu pamwe inogona kubuda neanza yakanaka saka tomboizendamisa kusvika uyu mai manyori adiki tamubata tanzwawo zvaanotaura amene pana chine zvekutaura here Inini ndinazvo pamusoro. Pamusoro changamiro. Inini ndakura.
kuti dzicharambe ndiri kutagakaurikanira pasi handizoniba kana mwana wenze dzangu ari kuita nharo kuti stendi ndeyake musasasvipike kwenda kwana mai Manyori bangari nhake asi zvese zvapera panapa akangane asazombota kuti ndina mai Majika utatete wangu munyanga ba ngazviperere pano kuti handingakani nemwana wanzvadzi yangu endakatora ndichibita stendi yacho ndichibva ndati futi asitendi enda kubva munoona zvine senzere saka inini ngaipere pano ngaarime hake ngaarime wahwini inzwai zvatiri kutaura mai mukange modaro manjika munenge makutorasa unhu hwenyu handiti muri munhu mukuru imini handiti munofanira kuti murambe muine chiremekedzo chekuti muri vanhu vakuru handiti rambai muine unhu iwohwo kwete kunzwa mati saka kana waya panapa zotisungisa aiwa pana temwa here panapa pana rohwa here kana ndiri kutaura imbonzwaiwo zvandiri kutaura munzwe donzvo redare redu handiti ka toda kuti kana mukauya panapaka inzwai kuti dare redu nemhaka yeriripo handiti ka chiritorai dare murinzwisisa zvarinenge richida mukati menyu handiti because kana makuita zvamakuita ndakuita kunga ndai kuzokuparadzanisai ukama hwenyu panapa handiti muri kuona saka makuti dare raipaka ndo zvakataura umwe munhu akati chauya nechitunha tosiya pano kuti chiiko handiti muri kuona munenge makuti dare raipa ratiparadzanisa asi dai kuti maramba muchinetsana kumosvika pakutemana vanhu vanobvunza kuti sabhuku wenyu ndiani mambo wenyu ndiani mauya panapa kuti kugadzirisei mautoti ukama wabva watoperera panapa saka muri dare rino rakaipa ndozvamuri kureva ndisi waroi ndozvamuri kureva kana muodaro dzidzai aiwa hatidiba kuita vanhu vakadaro kana modaroka hatidiba kuita vanhu ngavabvumirwa kuti vaende ava ngatigumire ipapo vaende vodzoka votaura zvavanotaura zvabuda nokuti zvakafanana nekuti tataura nyaya zvabuda ipapo mai Manyori uya kuti aiwa kwaarosvika mukomana ini ndaigumira anobvisa waya yakodzoka papozisheni zvatopera kana even iye wacho anogutsikana kuti vanhu vakanditengesera stendi ndandarasika handiti muona ndo paroda kuedza kutsvaga mukomana nekuti haasina chokwadi kuziva kuti noti panga pasina waya dai panga paine waya kazvangu zviri nyore manje panga pasina waya miro yakasvika waya iripo ndo zvaari kutaura yakatoora imwe yacho kutoiripo changamire vakabvisa waya yavo yemunda uripo uri existing ndobva wabvisa waya ndokutenesa boundary kubvisa waya yavo yagara iripo ndo yavakashandisa haisi waya nyowani iripo iyo yakabiwa pakabiwa yaManyori saka munobvisa here waya iri paexisting muchichinja kudzika hatina kubvisa zvakaitika tikaenda zvinooneka zviriyo yakanga iripo takaendeswa kugadhini saka tongoti kana tapedza dareka imbosvikai mumbodini mumboonesana tozoti kana tabata mai Manyori tozoona tozvamisa sesapo ndanoda kuti batsiridza nouya nditinoone yakamhangara asi ukama hwaona udzama nditi wataurika zvinoriwo kuti zvaakaratidzwa iye kana kuti zvaakaona pagiraundi wazoona kuti zvinenge zvadini zvinenge zvamurwadza saka mazoona kuti azomhanya kuti aende kutaura kana kuti kuna sabu kana kuti kudare ramambo kuda kuti ayananisa saka pane zvaaona zvisina kumugutsaba kuhama dzake ndazoendofunga amhanyira saka zvindoripo badzi kusvika panzvimbo zvinochioneka sekutaura kwaari kuti ungondoita kuti pane chinhu chinenge chakatochinjwa chinotooneka kuti ndinooneka pane zvakatoiti saka zvindoripo zvachona ndofunga ndio zvachiguda dzimwe nguva zvaakaonawo zvaari kutaura kuti niwo anondachinjirwa nehama dzavo but manjikapa ndandakuramba ndetokuti ukama wabva waperera panapa taurai tipedze pamusoro idare rese waya iripo yakadonha pasi waya iripo iripo umwe wakaisa waya yakaiswa nona Majika iripo babadzi zvinotaura zvega ndokunga mukaona patasvika pasvikika zvinezvi pakutaura handiti pasara pekuti inhasi wacho kutaura kunzi kusvika pambokuto ndipo panobva paita kuti tiite muono wacho ndipopo tingabatapo tikwanhurapo kupedza pane apa yati
kanakira kuti zvabvawa nhasi pakasika kuchaita pachimirirwa mai vari kutaurwa asi apo panodini pandoonekwa Umweni pana chine zvekutaura here musimuke. Nombere imomo. Zvita